handi wana ini vakapapona akavaona handi wana ini vakapapona haipera tondiri chimukoma kore rino akavazona yauya kuti ndavara wana chikara yauya kuti kuzopisa nehaya chakapera zvekushandira mahara hauze kuti pakava kutora hauze kuisima ngoma benito ini ngandikerwe bipo ini mutanga ndinokerwa ndino ndokapedzera gore rino hauze kuti vanondiona gore rino akavazona haivanyota akavapona hauze kuti ini ndakavazona haiwe paka imwe ndakavazona handiona ini vakavapona haivalaya chakavaona gore rino akavazona hauze kuti paka hauze kuti ndamisikazwa mangoma ndoimba chero mangwana handipe ngoma ndoita kutovananga sidziene ngoma ndakavasona naiwela yapfuura kana miliyani stanzi kutopfuura ini aishari hauze kuti ndovapinza personali toivasiya nge vari pavinarari hauze kuti ndovavonesa ndondo inini ndovatyura mabondo kumatezo kusvika kwakondo ingoma ini ndine hondotamuparaki chero vakadatumira zvinindiri zviri zvamangoma ndizisineeta vakutondizevera kamata ndakasimatsara kusota muparaki chero vakadatumira zvimindiri zviri zvamangoma ini ndineta vakadatumira makwata koma vauze kuti ini ndinesiendapedza kunze ikoko kuchitoyedza kungava kuti pita kuchinaya akauya kuzochaura nhaivelaya unondiona gore rino rakavazona haipera tundiri nyimukoma haiwalaya indivavavaoya rakavazona gore rino avavona haipera tundiri nyimukoma handioneni vavavona auketeninazokuinde chikara ndauya kuzoimba nhaiwelaya itaima kutosvika nzomaya ndoshandira kunge ndiri pakaya hauze kuti nyota ini kateti nauya ini ndine bigi mechi nauya kuzomanya nerimesi hauze kuti ini ndinonzi inini ingoma ndauya panika ndini ndinopesa nendabhini handichamira ngoma ndine wini zvitione ngoma ndakasaina hauze kuti ngoma ndakapaunda kupfuura vaya vanosaunda tiri kumhanya zvimaraunda heavyweights yakumhanya tumakezi notakateti hoyo takabatasko